Trikuti kwese ndo kumba kwese kumba isusu hatitsurwe poto yatinogadza haiburwe hanzi hozi ya baba dori kavarwa harivurwe titsova kochandisana pasowa it's Baba Pewa representing kwese kumba movement uya anonzi Jabizi C driver boys rangu ndati chakanyunduka musi wa 17 May pa club pa Joe pa Woodstock trikuti mwana wese batika ipapo weaunze hatikeche hitmaker baskoro rangu ndindino boys rangu ndikuti chi terera munzwe. Okay, mu Cape Town tikutanga show yedu muso 17 May tinenge tina Windsor Babalula, tinenge tina Jabizi, tinenge tina Sergio Rox Wende Mboss, tinenge tina Cape Finest, Cape Town King himself Mana Viper, tinenge tina KTO Mr. KTO Mr. Yellow panenge usakangana mwana wa my Don Mega boys ranguka and many more artists. Trikuti eyo Mr. Promotions yazviita futi. Okay, 31 tinenge tiri kumesina chatangana kumesina hulengende na Libo tobva ipapo tenda kupolokwani Junior Spraga na Libo tobva ipapo tichaenda Kempton Park takati hove huru ngere kwa mtoko Libo tobva ipapo toti Durban tobva ipapo tichaenda Port Elizabeth tobva ipapo tichati East London then Botswana tichakudza dates apa takamirira eyo Mr. kuti atipe dates but don't forget musi wa 28 June kune inonzi Cape Cup Clash inenge na Godfather Templeman promoted by eyo Mr. inenge na Nhubu Manafu Digital and many more andipi boys rangu ndikuti chi imbonzo yemandandi uya anonzi Jabizi ndiye the man of the moment zvamama ndi ari kutrenda so kune mababy esa chada kuita